Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombondiwikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa andichina zororo ndotsamira kune mwika ngandinzwe imimotiti ndinokutungamira. Kwazivai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi naPastor Caston Betera veku Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ari kutiisira musign language. Mufundisi, kwazivai vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai kuprogram The Second Coming of Christ. Tinoda kutenda musoro wenyaya watiri kukurukura nhasi, Mwari vaanoda anovatsiura part 2. Mwari vaanoda anovatsiura part 2. Tiri kudzidza mubhuku razvakazarwa, tiri pachapter 3 patiri kukonkluda tsamba kukereke nomwe. Katsamba kukereke nomwe. Ndoda kuti mufundisi muverengere vateereri vedu zvakazarwa 3 verse 14. Zvakazarwa 3 verse 14. Nyorera mutumwa wekereke iri paRadhokia uti, zvanzi naAmeni, chapupu chakatendeka chazvokwadi, kutanga kwezvisikwa zvaMwari. Saka tiri kutarisa letter to the Church of Laodicea, mufundisi. Izvi musanzwe tichineta kuramba tichidzokorora. Because paprogram inei kune vanenge vasina kunzwa zvidzidzo zvekumashure. Revelation 2 na Revelation 3 ine ma-letters to the 7 churches. Basically chii chiri kutaurwa apa pastor? Patiri kuti 7 churches, kereke nomwe. Apa tiri kuti period iri pakati pekuenda kwaJesu kudenga, right, nekudzoka kwake pasecond coming. Nguva yese iyoyo yakadimburwa kuiswa muzvikamu zvenguva zvinokwana 7. Saka zvaiitika muchikamu chimwe nechimwe munhoroondo yekurarama ndo zvinomiririrwa netsamba kukereke yenguva iyoyo. Toda kutenda. Saka pamaverenga kereke yeRadhokia ndo yekupedzisira yechi7. Takambozvidzidza inotangira period ipi? Period makore Radhokia inotangira 1844 kusvika panouya Kristu. Saka toda kungodzoka papfungwa iyo yekuti inotangira 1844. Saka zvatichaita vateereri inoita kunge revision kune vamwe vakambonzwa zvidzidzo pataita bhuku raDhaniel. Toda kuedza kungobatanidza pfungwa yakakosha iri kuna Daniel ichiskopinda pakereke yeRadhokia yanzi kana kuti yatakadzidza kuti inotangira muna 1844. Saka zvatoda kuita pastor, endai pana Daniel 7 verse 9 na 10. Pane chiitiko chinoprofitwa naDaniel ipapo. Daniel 7 verse 9 na 10. Ndikaramba ndakatarira kusvikira zvigaro zvoushe zvagadzwapo, mumwe wakakwegura pamazuva ake akagarapo. Nguo yake yakanga yakachena sechando, uye vhudzi romusoro wake rakanga rakaita samakusha akanatswa. Chigaro chake choushe yakanga iri mirazvo yomoto, makumbo acho uri moto unopfuta. Rwizi rwomoto rwakanga ruchibuda ruchibva pamberi pake. Zviuru nezviuru zvakanga zvichimubatira, uye pamberi pake pakanga pamire zviuru zvine 10 zvezviuru zvine 10. Kutonga kukatanga, bhuku dzikasarurwa.
Right. Daniel 7 iri kutaura about judgment. Takambozvidzidza inoitika kudenga, kusanctuary yekudenga. Saka Daniel 7 iri kutaura event yejudgment. chiitiko chacho. Alright. But pataidzidza bhuku raDaniel, Daniel chapter 8 inobva yataura kuti chichaitika rii chiitiko chacho. Ameno mukuzvibata kuti muchapter 7 tinoudzwa pamusoro pezvichaitika. Right. Muchapter 8 toudzwa kuti zvichaitika rini. Exactly. Alright. Saka hande pana Daniel 8 verse 14 tichinzwa kuti nyaya yerutongo kana yekunatswa kwesanctuary yekudenga yaizoitika rini. Daniel 8 verse 14 akati kwandiri, kusvikira madekwana namangwanani ane zviuru 2 namazana 3, ipapo nzvimbo tsvene ichanatswa. Saka Daniel 8 iri kubva yati judgment yataurwa muna Daniel 7 yaizoitika kwapera 2300 days. Pataidzidza takati madays erai anonzi makore muchiprofita pachibuda kuti zuva rinomirira gore. Thank you. Tichazopatarisa papfungwa iyoyo. Saka Daniel 8 iri kuti judgment yataurwa muna Daniel 7 yaizoitika kwapera 2300 years. Right. Pabatika kawo. Daniel 9 manje ndobva yaskopedzisa kuti 2300 years dzacho dzine dzambotanga kuverengwa papi. Amenoti muri kufollowa. Tati Daniel 7 iri kutaura chii? Iri kutaura chiitiko chacho. Daniel 8 yotaura madhete ekuitika kwacho. Right. Daniel 9 mati inotaura patinotanga kuverenga nguva yacho. Ndizozo. Daniel 9 verengai pisi yekutanga yeverse 24. Daniel 9 verse 24a. Vhiki dzina 40 dzakatemerwa vanhu vako neguta rako dzvene. Saka ari kunzi pa 2300 years chikamu chekutanga che70 weeks kana kuti che490 years tachitora kuti chibatsirwe vanhu vevaIsraeri vachikwenenzverwa naMwari. Muri kuita kunge makuomerwa sei? Tiri mustudio mukaomerwa manje. Ndiri kufunga vateereri vanenge vasina kumbonyatsonzwa nyaya zvidzidzo kumashure kuti anozvibata sei zvauri kutaura. Isaine mamwe matauriro. Saka muri kuti apa pane nguva ye2300 years. Yes. Painoperera ndo panotanga rutongo. Right. Asi kubva painotanga kuverengwa nguva iyoyi pari kunzi yakadimburwa kuiswa muzvikamu. Chikamu chekutanga chakanangana nezviri kuitika kwaIsraeri ndo chanzi i70 weeks asi ari makore. Ndizvozvo chikamu chekutanga che2300 years. Saka chikamu chiri kwekutanga chanzi ichi basa racho Mwari varida kumbodhira nevanhu vevaIsraeri. Right. Saka wati pati 70 weeks iwe ndobva wati 490 years. Dakasika kumanya. Wakasika kametsika ako kanodawo vachiri tikadzokora 70 weeks tinodzishandura kuisa madays. Right. Wiki rimwe chete vhiki rine 7 days. Saka kana dza 70 weeks tinobva tati 70 times 7 pobva pabuda 490 days. Right. But chiprofita ichi zuva rimwe chete rinomirira gore. Saka 490 days dzobva dzaita 490 years. Saka ndodziri kunzi pa 2300 years 490 dzacho dziri kwekutanga dziri kuda kushandiswa naMwari kuti akwenenzvere vana vevaIsraeri. But still tinoda starting date. Ipapo pakakosha. Daniel 9 verse 25 chikamu chekutanga inobva yatibatsira iverenge iyo. Daniel 9 verse 25a. Yes. Naizvozvo chiziva unzwisise kuti kubva pakutemwa kwomurayiro wokuvandudza nokuvaka Jerusarema. Chimirai makadaro.
Alright. maverenga enyu neshona Ehe. but dai chiri chirungu pamati kubva Right. pamaverenga pa kuti chinzwisa kuti kubva Ehe. iri kureva kuti from amenoti tiri kubata Zvikanyanya kunetsa. azvinetseka saka iri kubva yatipa pekutangira Alright. saka ari kutonzi toziva kuti takudza zve2300 years tikakudza zve490 years dziri kwekutanga but une question yekuti dziri kutangira papi daniel ndobva abvanzi chinzwisisa kuti kubva panoitwa chirevo chekuvandudza jerusalem kureva kuti ndo starting point iri kutaurwa panongotemwa chirevo chekuvandudza Jerusalem ndo pari kutangira 2300 years Yes. ndo pari kutangira 490 years dzekutanga dzekutanga zviri kutangirana panguva imwe chete zvinhu izvi manje izvi zvinowanikwa mubhuku raezra nekuti pari kunzi kuvandudza jerusarema pasta jerusarema nguva iyi yanga iri dongo yaparadzwa pakatorwa nadhaniel achienda kubhabhironi Right. saka iri kunzi muchiprofita ichi yaizovandudzwa zvazvichiri makore ari mberi yaivakwa patsva anga achiri makore ari mberi Alright. saka patinopinda mubhuku raezra imimi chingoverengai ezra 6 verse 14 inongoratidza madzimambo akapa zvirevo kana kuti madhikri toti chi ungatichi akarayira kana wada kuti zvireruke. ndoda kuti vafanira vechidiki zvinoka vabate kuti chinhu chadhindwa sekunge zvinonzi dai ari nhasi chapasa muparamenda ndobva chanzi with effect taakudai ukangoti akarayira isusu pachishona tikati chirevo inini nemadharangu tinotonzwisisa ivi nemadhara enyuka but toda kuti vafanira vechidiki vanzwise kuti pari kunzi samambo ndiye aipa maorders akapa dhikri iyoyo saka madzimambo aibatsirana but dhikri yekunyatsoti jerusarema ivandudzwe yakaitwa namambo ainzi atexas imi munoti chii nation Atashasta. atashasta verengai pana ezra 6 verse 14 panoputira pfungwa iyoyo Ezra 6 vhesi ya 14 vakuru vavaJudha vakavaka vakapfuurira mberi zvakanaka vachisimbiswa nokuprofita kwaHagai muprofita naZekaria mwanakomana waIdho vakavaka vakaipedza sezvakarayirwa naMwari waIsraeri uye nechirevo chaKoreshi naDhariasi naAtashasta mambo wePezhia. saka gore rakaitwa chirevo namambo atashasta Right. history inokonfirma kuti igore ra457 bc Alright. Paakatema chirevo chekuti endai munovaka Jerusalem. 457 bc saka taakuziva starting point yemakore edu 2300 paanonoperera ndo pari kunzi naDaniel 7 kutonga kukatanga kusanctuary yekudenga saka ukaedhera 2300 pana 457 bc 457 bc pastor kuseri jesu asati auya ndizvozvo nganimbotaura nowafanira vechidiki dai iri number line kumets tinenge chiti minus 457 ndairi number line nditaura nevechidiki ndizvo zvanditi saka ukatutsira 2300 unoita uchidzoka anza yaunobuda nayo i1843 1843 ndo gore racho but nengari yekuti hakuna gore rinonzi zero because hadzizi metsi makore aya hakuna rinonzi zero anza yacho inobva yaita 1844 ndo panonoperera 2300 ndo panotanga rutongo saka imimi chandaida kuti muchiona manje izvi zvinongonakidza inini because isusu tinonakidzwa nekuverenga tunhu twakawanda vara rekuti Rodhokia iro kwanyorerwa tsamba rei kwarinobva kururimi rwechigiriki rinoreva kuti vanhu vari pakutongwa saka zvabva zvati coincidence yacho ndosaka ndati timbodzokera kuna Daniel kuti muone kuti bhuku razvakazarwa neraDaniel anodyidzana saka ndinoda kuti tingokonfema kuvateereri kuti period yeRodhokia zveshuwa inotanga 1844 iri nguva yekutongwa pane pamamboti mimi zuva rimwe chete rinomirira gore ndandine vhesi racho Ezekiel 4 verse 6 ingoiverengerai vateereri Ezekiel 4 verse ya 6
Zvino kana wapedza mazuva awo, uvate pasi norutivi rwako rworudyi kuti utakure zvakaipa zveimba yaJudha. Ndakakutarira mazuva ana 40, zuva rimwe nerimwe rifananidze gore. So a day in prophecy rinomirira gore. Ndonge chiprofita chacho chiri kuratidza kuti chinoda kududzirwa kudaro. Saka ngatichidzoka iparodhokia. Verengai vhesi 14 yane vhesi 19. Zvakazarurwa 3 vhesi ya 14 ne19. Vhesi 14. Nyorera mutumwa wekereke iri paRaodhikea uti, zvanzi naAmeni, chapupu chakatendeka chazvokwadi, kutanga kwezvisikwa zvaMwari. Vhesi 19. Vose vandinoda ndinovaranga nekuvarova, naizvozvo shingaira utendeuke. Ngatitidzoke pamusoro wechidzidzo. Alright, ndopabudira musoro wenyaya. Wekuti Mwari vaanoda anovatsiura. Saka vanhu veperiod yeRodhokia inotangira 1844 ndo vari kunzi naMwari, ndinokudai, but kukudai kwangu kunogona kunditendera kumbokurovai nekukurangai, but shingairai mutendeuke. Saka toda kuona period yekuti sei Mwari apa mashoko ekuti shingairai mutendeuke, but iko kuranga kunobatsira. Hebrews 12 verse 7 to 9. Hebrews 12 verse ya 7. Yes. Tsungai henyu moyo kuti murangwe. Mwari unobata nemi savanakomana, nokuti mwanakomana ndoupi usingarangwi nababa? Asi kana musingarangwi sezvinoitirwa vose, muri vana voupombwe, hamuzi vanakomana chaivo. Uyezve isu taiva namadzibaba edu enyama, vaitiranga tikavakudza. Ko, hatingazvisi zvikuru pasi pababa vemweya kuti tirarame here? Saka kuranga kunobatsira kuburitsa chinhu chakanaka. Saka isusu vemazuva ano, Mwari ari kuti vaanoda anovatsiura, shingairai mutendeuke. Tiri pachidzidzo Mwari vaanoda anovatsiura part 2. Rambai muri pachirongwa timbonzwa rwiyo. Musandipfure tenzi, inzwa ndochema, apo madaidza vamwe. Musandipfure, muponesi, inzwa ndochema, apo madaidza vamwe. Musandipfure, ndipenyiwo wenyu mutsa, ndinokumbira, ndiri kupfukamira nekudawira. Muponesi, inzwa ndochema, apo madaidza vamwe. Musandipfure, ndinomusimbira Jesu, ndinokutsvaka, rapanyiwo moyo wangu kundiponesa. Muponesi, inzwa ndochema, apo madaidza vamwe. Musandipfure, muri tsime rangu tenzi, zvene upenyu,
madaidza vamwe musandifure apo madaidza vamwe musandifure apo madaidza vamwe musandifure. Tinomuchikamidzai zvakare vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Mwari vaanoda anovatsiura part 2. Muchikamu chakapfuura patakaita chidzidzo chaiti Mwari vaanoda anovatsiura part 1, takanyanya kuona mumwe muchinda akapinzwa paprocess yekuti adzoke pakuziva kuti Mwari ariko. Ndiani muchinda uyu? Manasa. Right, Manasa, wekuiswa chicheni mumunoka achikakatwa anditi akazodzoka ndobva atendeuka. Kuratidza kuti kutsiura kwatiri kutaura muchidzidzo muno kakuita kaMwari kane kakurwadza. Okay, anotendera zvinorwadza kuti zviburukire pamunhu. But zvichivavarira kutendeuka. Saka patiri kuti Mwari vaanoda anovatsiura. Tiri kuti vatendi nenyika yeperiod yeRodokia kureva period inobva 1844 kusvika Jesu achiuya, pane kakuita kanoitwa naMwari kuperiod iyoyi kuvanhu venguva iyoyi. Bhaibheri riri kuti kutoda kuratidza rudo rwaMwari, but zviri kuratidza kuti panenge pane kakurova kashamu. Saka kutsiura uko kune kakurwadzisa. Kune kakurwadzisa. Saka toda kutiona kuti Mwari paanenge achiita kanenge kakurwadzisa, tisanangane nemunhu ari one. Tiri kutarisa pasi rese. Anenge achiita nenzira ipi. Ameno mabata here pfungwa maitira kuti muchidzidzo chakapfuura. Yes. Takatarisa Mwari achitsiurana nemunhu one. Exactly. Kuti adzoke. Asi muri kuti muchidzidzo chinechi hamusoda kutarisa munhu one pese, asi muri kutarisa Mwari achitsiura tomboti nyika kana kuti kutsiura vanhu vakawanda. But katsiuriro kacho kachida kufanana nekaakaita kunana Manase. Kureva kuti vanhu ava neuwandu hwavo pane shamu inouya kuzorova ivo vakawanda. Pane kurwadziswa kunoburukira muuzhinji hwavo. Saka toda kuona kuti kurwadzisa kupi kuri kunyanya kuburukira vanhu vanotangira 1844 kusvika Jesu achiuya. Saka ngatitangei pana Joshua chapter 5 verse 13 to 15. Pane pfungwa yakakosha iripo. Joshua 5 verse ya 13. Zvino Joshua wakati ari Jeriko akasimudza meso ake akatarira, akaona murume amire pakatarisana naye. Akabata munondo wake wakavhomorwa muruoko rwake. Joshua akaenda kwaari akati kwaari, uri mumwe wedu here kana wavavengi vedu? Iye akati, kwete, asi ndauya ini mukuru wehondo yaJehovha. Ipapo Joshua akawira pasi nechiso chake akanamata kwaari akati kwaari, Ishe wangu unoreveiko kumuranda wake? Mukuru wehondo yaJehovha akati kuna Joshua, bvisa shangu yako parutsoka rwako, nokuti paumire patsvene. Joshua akaita saizvozvo. Joshua ndiye aive mutungamiri wemauto ekwaIsraeri. Musi uyu anga amuka achiedza kufunga kuti voita strategy ipi kuti vatange kurwisa Jeriko. Ndobva abva asangana nemukuru wamaverengo. Ndiani mukuru? Apa kabudiro kazvitaratidza kuti ndiMwari. Right. Kana kuti vamwe vadzidzi vanoti ndiKristu akasangana naye. Yes. Because ukanzwa pachinzi bvisa shangu pauri patsvene, chinoita kuti nzvimbo ive tsvene ndiMwari. Ipresence yaMwari. Right. Saka chaida kuburitswa apa ndechekuti imimi Joshua nemauto mapfumo munawo, asi hondo yenyu iyoyo kubudirira kwenyu anoitungamira ndini. ndiKristu aida kuburitsa pfungwa. Right. Saka ndozvazvaitova kwaIsraeri.
kuti aitungamira hondo dzavo ndimwari. Voronga zvavanoita, but vaisara kuseri vachiziva kuti taita zvese watiri kuenda naye kuhondo ndimwari. Even tasvika manguva yana David, imi munoziva nyaya yakauraya mukomana ainzi Goriath. David Munoziva kuti nyaya yaGoriath iyo ndakatoshamisika kuti kune vanhu vasingatoizive. Kutoti chigariro, kutora kungo chigariro muupenyu hwake. Vanhu vechechi. Aiwa, generali vezipo. Mwezi kukurumbira kwaiita nyaya yaiti chikuraka. Ndaitongofunga inyaya inozikanwa nemunhu wese yaDavid naGoriath. Paakanorwisa Goriath, achiadvansa kwaari akati ndinouya muzita rani. Paya paaiti kuna Goriath, uri kuuya nemunondo nenhoo neexperience. Asi ndiri kuuya ndina Jehovha mupenyu. Ichi chekupfuura nemabwe aive nacho, but aiziva kuti handicho chinohwinisa. Seri tinotungamirwa nani? Saka ndozvazvaive kwaIsraeri kuti mutungamiri wehondo dzekwaIsraeri aive Kristu pachake. Saka chinzwai karungano katinoda kuti muone kari pana vaKoronike wokutanga 21. Pastor verengai vhesi 1 to 4. Pfungwa yatiri kutsvaga musakangana. Toda kuona kuti Mwari kuri kwekuti arida kuranga vanhu achivavarira kuvati vatendeuke, anoshandisa minzi dzipi? Apa hatichaita semunhu ari 1. Tikutaura mukuwanda kwevanhu, ingave nation kana pasi rese. 1 Chronicles 21 verse 1 to 4. 1 maKoronike 21 kubva pavhesi 1. Zvino Satani wakamukira vaIsraeri akakurudzira Dhavhidhi kuti averenge vaIsraeri. Dhavhidhi akati kuna Joabhi nokumachinda avanhu, endai mundoverenga vaIsraeri kubva paBherishebha kusvikira paDhani, mudzoke noshoko ndizive kuwanda kwavo. Joabhi akati, Jehovha ngaawedzere vanhu vake rune 100 pakuwanda kwavo zvino. Asi ishe wangu mambo, vose havazi varanda vashe wangu here? Ishe wangu unotsvakireiko chinhu ichi? Uchapinzireiko vaIsraeri pamhosva? Kunyange zvakadaro shoko ramambo rakakurira Joabhi. Zvino Joabhi akaenda akapota pakati pavaIsraeri vose akasvika Jerusarema. Ndimambo manjo. Mukuti haji futi pastor. Iwe icensus kairi kuitwa. Icensus. Kungoverenga vanhu ka. Ko zviri kunzi zvina Satani pakuita sei zvokuverenga vanhu. Muchazoona dai tiine nguva yekuverenga ndima yese. Pavakadzoka nemaresults ecensus, vanga vaverenga varume vanotangira 20 years and above. Alright. Saka yaive census yekuda kuwedzera army. Okay. David aida kuona uwandu hwevanhu kuona kuti army dzake dzingakure zvakadii. Ndiri kutsvaga pane mhosva yacho kuti yanzi ndiSatani. Kuti panzi Satani kukoda kuziva. Pfungwa iyi yataimirwa naSatani ka. Arida kuti David afunge kuti ndiye anoronga hondo. Okay. Kwatadzidza mutungamiri wehondo yekwaIsraeri aive Kristu. But David nemanyawi ehondo dzaanga awina, anga akuti nyaya yekuwina iri mandiri, iri pamastrategy and how big is your army nezvakada. Saka uyo ari kunzi Joabhi uyo chinoratidza kuti yabva kuna Satani. Anga asiri dai muri kutaura kwanhasi vanoita zvecensus vanonzi chi munyika yedu kutaura kwanhasi ndeveregistry handiti. Joabhi aive mukuru wehondo. Imakamboiona kupi census inotungamirirwa nakomanda wehondo. Saka iyi yaive yekututsira kukura kwehondo. Saka Mwari ari kuti aiwaka, iwe uri kukaunda vanhu asi wakufunga kuti hondo dzenyu it's about numbers. Okay. Kurava kuti kana ndiri kubata zvakanaka, uri kuti mimi kunoverenga kwakaita David mupfungwa make ndiye akanga kuzviona kuti ndini ndaini chaji nehondo. Exactly. Mwari hapana paari kupinda. Hapana. Ini ndinoronga manje kana kuri kuronga hondo chaiko ka. Mirai muone marongero andinoda kuita this time. Saka matoona Bhaibheri kutoti pfungwa idzi hadzina kubva kuna Mwari. NdiSatani akadaro. Saka pavhesi 7 yechapter iyo Bhaibheri rinobva rapa summary kuti Mwari haana kufara. Chiverengai kubva vhesi 8 kusvika pa12 muone kuti Mwari akaita sei. Makoronike ekutanga 21 vhesi ya 8.
Dhavhidhi akati kuna Mwari, ndatadza kwazvo zvandaita chinhu ichi, asi zvinobvisai henyu kuipa kwomuranda wenyu, nokuti ndaita sebenzi kwazvo. Jehovha akataura naGadhi muvoni waDhavhidhi akati, enda undotaura naDhavhidhi uti, zvanzi naJehovha, ndinokuisira zvinhu zvitatu, chizvitsaurira chimwe chazvo, ndikuitire ichocho. Zvino Gadhi akaenda kuna Dhavhidhi akati kwaari, zvanzi naJehovha, chitsaura chaunoda, makore 3 enzara, kana kuparadzwa navavengi vako mwedzi 3, uchidzingwa nomunondo wavavengi vako, kana munondo waJehovha mazuva 3, ndiro denda panyika, mutumwa waJehovha achiparadza panyika yose yaIsraeri. Zvino chifunga hako urangarire mhinduro yandingadzosera kuna iye wakandituma. Maiona Mwari haana kufara. Ndobva kwatumwa muprofita. Zvikanzi vakuru tatumwa. Pane 3 options. Right. 3 years drought. Hakunaye. Kana 3 months muchirohwa zvisingaite nevavengi venyu. Kana 3 day ihondo. Kana 3 days kuine denda rinenge richitsvaira vanhu. Hey. Ndobva abva atonzi kasikai kufunga vakamirira reply. But urikuona kuti maoption acho ese ari 3 haasi chinhu chii chakareba. Haana kujairika, but Mwari ari kuaisa ari 3 sewei yekutsiura. Haisi yekuti David uri mambara handikude. Iwei yekumudzora dai iri mombe kuidzora mumuforo. Saka akachuzei, hativerengei kubva verse 13 kusvika pa14. 1 Chronicles 21 verse 13. Verse ya 13. Yes. Ipapo Dhavhidhi akati kuna Gadhi, ndiri pakumanikidzwa kukuru, ndiwire hangu zvino muruoko rwaJehovha, nokuti nyasha dzake ihuru, asi ndirega hangu kuwira muruoko rwomunhu. Ipapo Jehovha akatuma denda pakati paIsraeri, varume vane zviuru zvina 40 vakafa pakati paIsraeri. Right. Pfungwa yedu kuna zvakazarwa 3:19 iri kuti Mwari vaanoda anovarova nekuvaranga. Apa vaIsraeri varangwa nemutoupa. Denda iri ramuka. David ari kutika drought inonetsa, iri kuita kunge Mwari control yenyu iri kure. 3 months ndichirohwa nevavengika. Hazvina kumira mushe. Iri denda iri ramuri kuti ndimi munei muchiita oversee. Ndakupunzikira hangu mudenda. Because imimi Mwari muruoko rwenyu mune nyasha. Saka raitova denda kwete kuti ragadzirwa naMwari, asi Mwari aritendera senzira yekurova neshamu kuti vaIsraeri vadzoke pakuziva kuti kukunda kwese, hondo dzese, mutungamiri ndiJehovha. Isai nemashoko enyu pasi. Ndisati ndaisa nemashoko angu ka pari kundinetsa. Unoziva kuti pataikura tichirima mati kana muchirova mombe nechiwepo, right, mazonzi imi vafana muri kukwatura mombe misana dzaikwatuka. Apa karovero kaMwari akasi kukwatura. Aiwa, muchatoona akasi kekukwatura ba, nekuti dai tapedza ndimai. Paripo David paakatoti Mwarika, muri kuparadza vanhu vese ava, akatadza ndini, zvanyanyoita sei? Mwari ndobva ati kungirozo, chimirai varume. Denda ndobva ramira. Pfungwa yandinoda kuti ibatike zvinoateerera ndeyekuti mushamu dzaMwari munowanikwa drought. Munowanikwa dzihondo, nyika ichikundwa nedzimwe. Munowanikwa mapestilence, hosha. Saka patiri kuti Rodhokia, Mwari vaanoda anovarova nekuvaranga. Tiri kuti kubva 1844 ngaticherechedzei zvinhu zvakaita semadrought, dzihondo, mapestilence, kureva hosha. Tione kuti hadzizi here dzimwe means dziri kushandiswa naMwari kutsiura vanhu venguva ino nekuvaranga. Iri kubatika. Aiwa, iri kujeka. Iri kujeka. Kuti maybe zvinyatsobuda kuti muone kuti nyaya dzinana drought nechi dzinoshandiswa naMwari seshamu senzwi rake rekudaidza vanhu kuti dzokai kwandiri, kuti dzokai tendeuke. Imboendai pana Hosea chapter 2. Hosea chapter 2 muverenge verse 8 to 9. Hosea 2 verse ya 8. Nokuti
wakanga asingazivi kuti ndini ndaimupa zviyo newaini itsva namafuta nokumuwanzira sirivheri nendarama zvavaibatira bhari nazvo. Saka ndichamutorera zviyo zvangu nenguva yazvo newaini yangu itsva nenhambo yazvo. Ndichabvisa makusha angu neshinda yangu zvaifanira kufukidza kushama kwake. Verengai vhesi 12 pisi yekutanga 12a pana Hosea 2 ipapo. Vhesi ya 12. Yes. Ndichaparadza mizambiringa yake nemivonde yake. Saka vaIsraeri nguva iyi vanga vakunamata Bhari. Kukomborerwa kwavanoita muminda, makwai achibereka vachiwana uhu, mizambiringa ichiita, vaitora zvese izvozvo vononamata nazvo Bhari, votenda Bhari. Saka ndoparunza Mwari, vanhu ava asi havazivi here kuti ndinonokomborera goho. Pakunonzi kwaita bhamba harvest, seri kwacho kuneni Ivonoita mabire ekupira Bhari zvandavapa. Chinzwai pana Hosea 2 pastor. Munongoerenga vhesi 18 nevhesi 21 na22. Hosea 2 vhesi ya 18. Nezuva iro ndichavaitira sungano nemhuka dzekusango neshiri dzokudenga nezvinokambaira zvapasi. Ndichavhuna vuta nomunondo nehondo panyika, ndivavatise pasi vakachengetwa. 21. Zvino nezuva iro ndichapindura, ndizvo zvinotaura Jehovha, ndichapindura denga rose, iro richapindura nyika. Nyika ichapindura zviyo newaini itsva. Zvatoita mufundi. Saka Mwari ari kuti kana vatendeuka ndavabvisira makwai apera, vakatendeuka, ndopari kunzi ndichataura nemhuka dzesango neshiri, udyi hwakutaurwa. Makambonzwa zviye zvekunzi kwaita outbreak yemalocust, kwaita outbreak yembeva chaiyo, vanhu vanotambura nembeva, zvirimwa zvichipara. Saka Mwari ari kuti ndinobvisa udyi vanhu vakatendeuka. Kuti ndinonotaura nembeva nemhashu kuti chisiyai. Zvika ndichataura nedenga ronaisa, ndotaura nenyika kuti chikomborerai mizambiringa ite. In other words, pari kubuda kuti Mwari paanenge ambotendera malocusts nembeva zvichipedza zvirimwa, iminzi dzake dzekutsiura, because anenge achitida tikatendeuka manje, ndo pari kubva panzi ndinobva ndadzosa makomborero. Saka pachidzidzo chatiri vateereri, Mwari vaanoda anovatsiura. Toda kuona mhando yese yezvinhu zviri kuitika kubva 1844 zviri kuwira nyika yanhasi, zviri maweapons kana kuti maturusi ari kushandiswa naMwari kutitsiura kana kutikarira kuti titendeuke. Rambai muri pachirongwa timbonzwa rwiyo. Kristo mukateti ya kutuma onemu nodomo maoko enda sangana muyedzishinga biro sekamba utarise mandu Chisangu wakane webi unga wakunde biro sekamba otare semanu ona ewa kamba otare semanu
asfarate zewera nesimba renda udise oreko mago anokutu nakasika mero sekamba otare semandu Tinomuchingamidzai zvakare vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Mwari vaanoda anovatsiura part 2. Tiri kunyanya kutsvaga kakutsiurwa kari kuita vanhu venguva inotangira 1844 kusvikira panouya Jesu. Right. Mabata chii muchikamu chapfuura mufundisi? Tanzwa kuti Mwari ane zvaanoshandisa pakutsiura. Zvinofanana nedrought, kuramba kunaya kwemvura. Zvinofanana nehondo kana dzihosha. Anozvishandisa seizwi rake rekuti hei uyai kwandiri. Ndobva taona zvakare kuti kana vanhu vakatirimuka vakadzoka kuna Mwari, anogona kunotaurirana nemhuka neudyi kuti zvimire kuparadza zvirimwa zvevanhu. Pamuri kuti udyi, pastor, tambanudzai pfungwa muchifunga context yanhasi. Ndo pane maarmyworm anonzi ataka ari kupedza kana wheat kana chibage. Ndo panopinda ana red spider mite zvinokanganisa madomasi. Ndo panopinda mhashu dzatakambonzwa kuEast Africa kuti dzine dzichiuya segore dzikapinda mupurazi kana ingave miti inosara isina mashizha dzisingaurayike nemishonga dziri resistant. Saka izvozvo ndo zviri kunzi vanhu vadzoka vatendeuka, Mwari anotaura nembeva dziri kupedza nemaarmyworm, otaura nehwiza, mhashu, kuti chimirai, vanhu votanga kukomborerwa. Ima hamusati mambozvionera kuti kunogona kungoita, isusu of course tinozviinterpreta tichibvunza vanotungamirira zvekurima kuti unogona kungonzwa kunzi area yese kwakati mombe dzakapera kufa. Hamusati mambozvisanganira mataura uri kuita Castoni hazvizonetsi vateereri pakuti kudii. Saka vanhu vari kufunga kuti komirwa research here mishonga vanhu vaende kuchechi. Aimirwe mishonga. Saka makaona Mwari paive mutungamiri wehondo yekwaIsraeri aisati chimirai kuva nemasoja. Alright. But aiziva kuti pane kakufarisa kanoita vanhu kekuti vanosudurudza Mwari, votemba nemasoja. Kana mudzimuri zvirimo kuti munhu anogona kutaura kuti inini ndo chinhu chandaigona ndichiri kubasa kugadzirira retirement yangu. Ndo pandakatanga kugadzira mombe dzangu dzakawanda, purazi rangu ndichidai, ndobva ndaisa mabhoho. Zvekuti ukamunzwa achitaura unotoona kuti aiita zviri correct, but pasudurudzwa. Saka pakadaro ndo pari kunzi naMwari, imwe shamu yangu yandoshandisa kukarira kuti vanhu tendeukai, zvinhu zvakaita sedrought, udyi,
hondo. mombe dzayo dzawakagadzirisa retirement dzofa dzese. Dzinofa dzese kutsvairika zvekuti unogona kutotanga kublema umwe kuti ndofunga chirwere ichocho chakauya nemombe dzekwanhingi zvikazvi masvono majeka. Mwari ane maitiro anoita nawo. Patinoda kuti toda kutambanudza pfungwa imataura hondo mukataura madrought neudyi. Pfungwa yacho inoramba ichitambandzwa. Endai munzwe isiya yenyu kuna zvakazarwa. Atangire pana Deuteronomy 28. Deuteronomy 28. Tinzwe verse 15. Deuteronomy 28 verse 15. Asi kana uchiramba kuteerera inzwi raJehovha Mwari wako kuti uchenjere kuita mirayiro yake yose nezvaakatema zvandinokurayira nhasi, kutukwa uku kwose kuchaitika kwauri uchateverwa nako. Right. Toda kuzoona zvinhu zvacho zvikunzi naMwari macases andichateera. But macases achateera acho anzi anouya zvaita sei pamaverenga. Kana waramba kuteerera ndo panouya kuteerera chii? Kuteerera sabhuku here? Kuteerera mirayiro yaMwari. Kuteerera mirayiro yaMwari. Thank you. Ngatichinzwa zvimwe zvinhu zvinowira vanhu vakasateerera. Verse 28, verse 23 to 24. Deuteronomy 28 verse 23. Denga rako riri pamusoro pako richaita sendarira, nenyika iri pasi pako sedare. Jehovha uchashandura mvura yenyika yako ive bukuta neguruva, zvichaburukira pamusoro pako zvichibva kudenga kusvikira waparadzwa. Zvikanzi denga richaramba kunayisa, hanzi nyika ichaita sechi? Nyika inoita sesimbi, kuoma sedare. Dry. Kuratidza kuti hakuna kana mvura. Dry. Iri dry. Izvozvo izvo Bhaibheri riri kuti pazvinoitika manje. Apa tobatsirana sei mufundisi? Tondibatsirai. Because hatidi kuti vateerereka vaende vane pfungwa sezvamataura kuti marisearch akaipa. Because marisearch zvaanoita anogona kutotaura kuti nyika yakati gore rakati muri likely kuwana mvura shoma. Ende tazviona mumakore taastada mhepo imwe ichadai. But Mwariwo futi ari kuti mukasanditeererawo futi mvura yacho handinayise. Poitwa sei pastor? Ndaona sokuti maita sokuti pindure pandambobvunza but panofanira kuramba pachinyatsojekera vanhu kuti zvine chekuita nesainzi, kuita research, vanhu vachiita misangano yekuti kana padai todai ngatidai, izvozvo haisi mhosva. Mapindura muchiti imimi Israeri yaitove nemasoja, asi kuisa rudairo rwavo mukugona kwemasoja vabvisa Mwari ndopataita dambudziko. Saka savanhu mukati menyika research dzichiitwa kuchibudwa nemaidhia anoshanda, vanhu ngavaise Mwari panzvimbo yake. Thank you pastor. Inzwai kuna Deuteronomy 28 verengai verse 58 to 61. Deuteronomy 28 verse ya 58. Kana usingachenjeri kuita mashoko ose omurayiro uyu akanyorwa mubhuku iyi, kuti utye zita iri rinobwinya nerinotyisa rinoti Jehovha Mwari wako, Jehovha uchakurova iwe navana vako namadambudziko anoshamisa, madambudziko makuru asingakurumidzi kupera, namatenda akaipa asingakurumidzi kupera. Uchavuyisazve pamusoro pako hosha dzose dzeIjipita dzawakanga uchitya kuti dzikunamatire, namatenda ose namadambudziko ose asina kunyorwa mubhuku yomurayiro uyu, ndiwo achavuyiswa naJehovha pamusoro pako kusvikira waparadzwa. Manzwa new disease asina kunyorwa, asina kumbotaurwa nezvaukara. Kuti manyowani kuchaya zvirwere zvinyowani, hanzi zvinotyisa nematambudziko makuru. Saka chidzidzo chinechi pastor, shungu dzechidzidzo chinechi kutraya kureconcila vari kufunga kuti vari kuronga zvinhu zvavo, vazvienzanise nekuona kuti vachironga zvinhu izvi zviri in line here neshoko raMwari.
unoziva kuti ausati wambounza chidzidzo chakaoma kuvateereri sechichi. Alright, ichi chinoomera pakuti hausi kutaura nemunhu wani. Exactly. unoziva kuti nyaya yakataurwa neni katoti Mwari ndaakunogadzirisa samanasi akasara kusvika Damascus atendeuka. But kana uchitaura kunyika jekerere. Alright, gandipe semuenzaniso pasi. Handiti nyika yanzi ichaita dare mukanditadzira kusanayo. Ngatitaurei zviri kutaurika mazuva ano zvana global warming, climate change. Right. Kunotori nevakafunda vanogara misangano yepamusoro. Exactly. Kunana United Nations chaiko. Koitwa mazibudget makuru. Kuchita maworkshop. Vanenge vachiedza kutsvaga zvinoita mitigate nekuti ngatidai carbon dioxide yawandisa mumhepo, dyarai miti. Zviri right izvo. But unogona kushamisika semudare iroro richiti futi hatione chakaipa nechingochani. Muri kuona patiri kunotaura manje, because Mwari haasi kuda kuti life ive dissociated kubva kushoko rake. Ndo pandiri kutoti mirai hatisandapedza. Saka semudare iroro rinogona kuti no problem nechingochani. Mwari achiti karoorerano katinoda imimi wacho even vari kutoita misangano iyi ndo marriage inodiwa iyi ndo kurerwa kwemwana kwakanakawo kuti musawirwe nemadambudziko. Semudare iroro rinenge richidhiskasa kunetsa kwaita vana nedambudziko rekushandiswa kwezvinodhaka. But kuti vacherechedze pekuti mwana wacho haakutinetsa nezvinodhaka aifana kurerwa sei, havauyeko. Vanenge vachiti mwana ngarege kurohwa havateerere zvinotaura shoko. Saka tiri kuti iri kubata munhu wese hongu, asi uri one unogona kugadzirisa. Pane paunogona kutoona kuti apa tarasika apa. Inini unokuziva pandiri kuti waomesera vanhu ndepekuti tataridza zveUnited Nations ivo vati chingochani ngachiitwe, vana ndavasiyiwe vakadaro. Handisi kuti ndo zvavakataura, ndiri kungotaura mabazi ekumusoro. Uri kupa semuenzaniso, ndiri kutorawo semuenzaniso wakadaro iwo. Ivo vadaro handiti Mwari otsamwa. Oti ndaakusunga mvura pasi paite sesimbi, mudenga muite sesimbi. Ndosiya mbeva dzichikushungurudzai, vana votanga kudhakwa zvekuti hazvirapike nemushonga. But zviri kuafekta nyika yese kadhirauti. Sepepa yaDavid ndiye akaita mambarasi zvakaafekta vaIsraeri vese. Saka aomerwa manje ndini ndiri one. Saka zvazvinonoita manje ngatipembuse muenzaniso wezvidzidzo zvatinoita. Munoziva kuti nanhasi kuchine vamwe vasingatende mushoko raMwari kuti Mwari ndiye anonayisa mvura. Vekuti vanoramba vachimanikidzira nharaunda kuti uyai tiite mitambo yekunayisa mvura. Ndiri kuti muri semi majekerwa kuti mvura inonayiswa nani? naMwari. Handimi mauya nechirevo ichi, but imimi majekerwa munoita sei? Munoenda nezviyere? Aiwa kandava kutoti handisi mazvonaka. Ndopatiri kuti bumbiro rinogona kuti vana havarohwe, rogona kuti kuroorana ita chero wawada, chero murume tumurume. Handitika. But inofanira kuzodzoka futi kwauri. Iwe unogona kutoita zviri right but still wopinda mucrossfire. Ndo zviri kutodiwa naMwari kuti nyika ichechuke kukarira kwaimwe level. Handi mazvonaka. Mwari akawisa drought haasi kureva kuti muarea imomo vanhu vese havasi kunamata. But kuti effect yacho vanhu vazviona kuti wedweka uku kurova uku ndiMwari, ngatitendeukei. Zvichaita zvichijeka. Chibwerengai Job 38 past. Job 38 verse 22 na 23. Job 38 verse 22. Yes. Wakatongopinda panovigwa pfuma yamazaya echando here? Kana wakatongoona panovigwa pfuma yechimvuramabwe here? Izvo zvandakachengetera nguva yenhamo nezuva rokurwa nehondo here? Mukoma, chimvuramahwe hachina kutanga makorano kana snow. But matauriro ari kuita vhesi chiri kutaura masnow levels asiri ataiziva kare nechimvuramahwe. Ende bhaibheri riri kubva rati ndakazvigadzirira mazuva ekupedzisira. Saka muri kuona challenge iri kuramba ichiitika pasi ndeyekuti mascientist nevanoita geography pavanogara vanoramba vachitaura kuti a dry spell is likely to cause this. Anuma munonzwa language yavo bhaibheri asiri kuramba richitiwo nekutadza kwamuri kuita ndoda kuisa chimvuramahwe pane pandakachikira pandakachikira. Saka muchiona kuti pakadaro panoda kuti
ndoti inini ndanzwa zvamambatsanangura ndezvekuti kana matare anogarwa nemaworkshop achiitwa akati simai miti tigadzirise nyaya yeglobal warming, kusima miti hakuna kuipa, kwakatonaka, asi tonzi pamusoro pekusima miti vanhu ngavadeedzane kuenda kunotya Jehovha. Vanogona manje vanogona kutoti vapedza kusima miti kudaroka voenda mabiko anosvotesa Mwari. Muri kuona dambudziko riri kuitika? Vapedza kusima miti kudaro voenda unoita chingochani. Saka ndo pari kuti message dzacho, saka Mwari anonokinura manje kune madonho kune matombo echimvura mabwe. Anonokinura manje woshamisika kuti hanzi chimvura mawe chine matombo akakura kudai chapasa. Inzwai Isaiah 29:6. Toda kuti tisvike pakupedza chidzidzo. Mwari vaanoda anovatsiura. Isaiah 29:6. Yes. Uchashanyirwa naJehovha wehondo nekutinhira nokudengenyeka kwenyika nomubvumo mukuru nechamupupuri nedutu guru nomurazo womoto unopedza zvose. Bhaibheri riri kutaura manatural disasters, macyclone, zvinana tsunami, riri kutaura mafloods, moto inongobvira isingaperi. Pastor, ndati maona moto unobvira ini. Munombotadza paTV seuya wokuita mavhiki namavhiki uchingobvira kuna naAmerica. Moto iyi haisi kubvira pamiti yakaoma. Makambobadza hovhoni here? Sorry, ndinotidara. Hovhoni haibadzwe nemiti, inongobadzwa neshoma dzakaoma, but munoiswa matanda manyoro haadzime. Ende zvino izvi vari kutambura vanhu, mota dzine mahosepipe emvura aya nemishonga vanadzo, but for years masango ari kutsva. Chavari kugona kungoita kuevacuata vanhu. Saka pari kunoita challenge, Mwari ari kutoti ndiri kukushanyirai kukarira kwangu kuti wedu pasi rese dzokai, ibvai paupombwe, ibvai paumondi, uyai muchengete mitemo yaMwari. Saka dare renyika zvarinoita manje rinenge chiti no, ngatidhizaine imwe mota inodira mvura yakawanda kuti moto idzime. Muri kuona pari kunosiyana. Ngavadhizaine hongu asi ngavadzoke vatye Mwari. Mateo 24:3 na7 mubva maoneka vateereri. Mateo 24:3. Wakati agara pagomo remuorivhi, vadzidzi vake vakauya kwaari vari voga vakati, tiudzei kuti izvozvo zvichagova riniko, nechiratidzo chokuuya kwenyu nechekuguma kwenyika chichava chipiko? Verse 7. Nokuti rudzi ruchamukira rudzi, noushe huchamukira ushe, nenzara dzichavapo, nehosha nokudengenyeka kwenyika kunzvimbo zhinji. Zvinhu zvaverengwa namufundisi mukanotsvaga kana kugoogla kubva 1844 period yeRodokia, zviri kuitika with intensity inopfuura kumwe kwese, zviri kuitika with frequency inopfuura kumwe kwese. NdiMwari ari kukarira kuvanhu vemazuva ano kuti titendeuke tichengete mitemo yaMwari. Hondo, nzara, udyi, moto inobvira, macyclone, zvese mukuwanda kwazvo nemaearthquake zviri kushandiswa naMwari sealamu, sekukarira, nekuti Mwari anotida. Mwari vaanoda anovatsiura. Onekai vateereri vedu mufundisi. Tinotenda vateereri nekuva nesu pachirongwa. Tibatei panhare idzi, tirambe tichikutumirai zvidzidzo uyewo nekuramba tichitaurirana nekubatsirana pamibvunzo ingamuke kubva muzvidzidzo izvi. 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tisangane muchikamu chinotevera. Mananda ndibata temwedo dombo ni wikende temwemo otungamire tenzidi etungamire semwana awonyara tamu unganyara tinyanga mananda anomunzwa Nyarara imwite tenzi wenyanza tenzini etungamire aponda yashika nyanza mananda aondi
Zvinondityisa handichina zororo, ndotsamira kune mwika ngandinzwe imwi mutiti ndinokutungamira.